Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa mukadai muri zita ndinonzi T1 kudai kusangana zvakare muchirongwa chedu patinenge tina vatete apo patinenge tiri kubata nyaya dzemukati munyaya dzemudzimba tinawo tete wedu Queen Florida wari pano zuva ranhasi sematauriro angu anoita mazuva ese kuti kana uchinge uine munyarikani waunenge uchiona naye video inoi munokwanisa kubva moenda kundoona kwakasiyana zvakare video yedu haionekwi nemwana ari pasi pe 18 years nekuda kwekuti tine dzimwe nyaya dzatinenge tiri kundobata nyaya dzemukati mubedroom chaimo ndo nyaya dzatinodainzira tete kuti vange vachiuya panapa vachizotidzidzisa nekubata nekuzunguza bedroom macho. Right, tete makadi zvenyu. Aiwa, tete vanosvunura. Aiwa, tinotenda torai mukana wekukwazisa vatereri. Aiwa, tinokukwazisai nekukuchingamidzai mhuri yeZimbabwe nevatereri vedu. Rambai munesu muchirongwa chedu ichi. Zvemudzimba naTete Queen Florida. Aiwa, tinotenda tete nekuuya kwamaita tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vamwe vato teyanzeve kuda kuzoti tete vauya nezvipi vatibikira zvipi wakatibatira zvipi zuva ranhasi. Right, ndinodaira kuti last time patakaita chirongwa chedu ndakakwanisa kunge ndichiona mamwe macomments aitaura kuti ano tete tinokutendai nechirongwa chenyu tadzidza zvakawanda. Saka ndinodaira kuti nhasi vachapfuurira mberi nekudzidzawo futi zvakawanda. Nhasi kwakamira sei tete? Mukomatiwa zvemudzimba izvi zvakaoma. Right. Yeah. Vazukuru vari kundifonera vachindibata pamafoni tete ichi nechino. Saka ndangona kuti gai ndiruparure. Right. Rushinzi rweZimbabwe rwakaterera. Nhasi ndoda kubata nyaya yekuvana ini ndiri vatete handina divi redoto. Ndizvozvo. Ndinoti kudzungu ndiriko kunyimo ndiriko. Exactly. Saka nhasi ndoda kubata vana vehasvanzi dzangu vanakomana. Ndo vandoda kubata iyemi vana mukomati wati. Right, aiwa hazvina chakaipa. Tibate itinzwe tete zvakamira sei? Muri kuti isisu dambudziko redu riri papi? Right. Zvoda kumboturunzvere hwi zvakanaka. Yeah. Right. Vanakomana vana vehasvanzi dzangu vanakomana. Vanasikana vari kuchema kuti tete muri kutaura kuti tigeze tizozvimisikidza tichidai titi tichibva uko tinyatsomodhela takashama asi vana vehasvanzi dzenyu havadi kugeza. Vana vehasvanzi dzenyu hamusi romantic hamunakidzi munobhowa. Ndozviri kutaurwa nevana neni vatete ndiri kuti munobhowa hamundi kugeza. Hanzi murume ukamuti baba mwana madzoka kubasa woisa mvura inotopisa poite inotonhora chigeza handina svina ini ndaionepi svina yacho handageza makuseni yakachena ini. Asi ipapo katete ndo patinenge toda kuti tichionesane kuti zvechokwadi pamwe nenge ndagezawo kamakuseni ndichienda kubasa. Wageza makuseni uchienda kubasa ini ndinoda kuti ndigeze kaviri ndinhuwirire ini unoda kuti nditsamire ahwayani inono. Wakadzi katete obvious kauno mukadzi kazhinji kacho anofanira kutogeza katete. Hazvina mukadzi hazvina murume. Hazvina formula izvi. Tose tofanira kungonuwirira kuti mubedroom macho munakidzi. Iwe geza wonuwirira waisigwa mvura nemukadzi unoramba. Ende hanzi imi varume imi munotonetsa kune mumwe murume anotongobva kubasa akachaja. Kana kuti umuti maswera sechi yako ningo chingokya. Maswera seiko gono? Yesu. Haritohwira cho kuti rabuda richiti kudi. Kungoya muchingovhundusira nevana vanomanya kai vachibuda mudining vachinovata mubedroom. Kuti baba vasvika shumba yevaJudha yasvika. Saka muri kuti mimi tete isiso alright sevanhurume tofanira kuita sei? Nekuti inini hangu ndiri ipapo tete ndakazvitarisa semunhurume ndikangoda kungosvika pamba ndikangoita kungefanika munhu wakadzi mune kamwe kakujairira kamunotiita so. Saka ndikatadza kutouyawo pamba ndakashinga sababa mukadzi anofanira kuziva kuti ndini baba. Ko ndianiko wakati marriage ine shumba mukati? Marriage handi kunakidzana. Handi tiri mashamwari tiri mumarriage. Uri best friend yangu, murume best friend yangu tiri mumarriage. Murume iguwa meti rangu. Tichinyeya vanhu, tichita makuwa, tichipilana zvelife, handizvo here? Zvino kana mauya muchingohisa every time kuti zvokwadi kana baba votouya ndinoita sokuti ndichapinda pasi pemubhedha kuita sokuti zvokwadi kana nekufamba chako unoita sochakonewa kuita sochananaira pasi nekuti unenge uchitya kuti murume wako wakakuroora.
ende kugeza kwacho otokya kana kuti uvati gezai nongonzi ndegeza makusini yesu naivedwe ende hanzi imi varume imi kukwesha muromo chako hamudi kukwesha muromo hahwa dzenyu hamudi kukwesha imi ende varume vari kunzi futi vaya vanenge vane sumbureni dzisina kuchecheudzwa dzine ganda dziya kwai ganda rinenge rine zvichena kudai vati temoti kwai tinanzvewo tonanzva chii zvokwadi kana ungati mwana womumwe nanzva zvichena izvozvo zvonanzvika ani munhu unogeza mogeza moipukuta kudai moibata-bata netauro yooma munoivhura munyatsokuivhura munyatsokuikirina-kirinawo zvakanaka yochena hahwawo mokwesha nini ngirimoisawo zvimaroni so that mukadzi wo unenge uri muhahwa momwe wakanyatsoisa chimusoro padivi uchibvunza kuti saka ndiri kubasa kwangu kuri sei saka ningi ndanchifunga kuti next week tizoenda kunoona ana mama uchitaura uri muhahwa yomwe wapinda seko muhahwa inono aiwa ipapapo tete ndiri kupanzwa zvangu asi vanhukadzi handisi kuti hangu ndiri kusaidhi revarume ndobva ndaita sekunge fanika ndiri kusaidhi revarume but kungoonesanawo ndichitaurawo ndakamirirawo vanhurume vakadzi vacho ndobva ndataura paya kuti mukadzi vacho ukamurisirira futi ukasanyatsa kupfeka bhachi reubaba uri pamba anokupinda muhomwe chaimo kana mukadzi ambokupindi muhomwe dika yes uri baba indinotoziva kuti uri baba vemusha ndiwe musoro wemba ndine respect yako yandinokupa but kwete kungoti pose munenge makangosunga nhanda munenge muchingohisa uye chimwe chinhu futi chiri kutaurwa nevanasikana hanzi varume vacho they are not romantic hamene kuti akakureverai nhema akakunyeperai kuti kwai kana muchikuita damba refu ndokugona bonde ndiani kuita damba refu hakusi kugona bonde kungosvika mudamba refu racho hamundi romensi hamundidi kungouya makanenekedza muchipinda mapinda kudero kune kwakaoma kuti hwau kunonyorova nekusina kubahwa handiti tsono ningiri tambo inoda kutanga yananzva kuti ipi kuwane kupinda mutsono zvakanaka haitopindi mutsono inongobva pfanyugwa kuti sochaferenyugwa ukakuvadziwa zasuku nomunhu achasana kubhinya zvadero hamene kuti wakakuudzai wakakurevera nhema kuti unesochete tsvakusi ndinakakuudza hamene kuti wakakureverai nhema kuti ndo kugona bonde ndiani saka zvinoitwa sei bonde rinoitwa zvinyoronyoro mukomati wani zvinyoronyoro chiterera mumwe wako kwete imi izvozvi mukadai rambai muchidai muwe kuti panopedzerapo potovava kugwadza cheko chiropa ropa rinobundana wovavi waita sochaita tsvakusi uchiita bonde zvati hazvicharevi chunhu plus bonde mukomati wani nyaya yebonde ndeye chero mukaita 10 minutes masvitsa umwe wenyu iyewo vhadi asvikavo ndobonde iroro manakirana mapedza izve mozorora kamazofunga kusimudzira time after kana 2 hours mambotaura zvinyaya modi mosimudzira kwete kuti munhu unondikuya kundikuya 30 minutes 40 minutes mukomati 1 hapana kana chondiwa kwakaoma kuti hwau zasuku alright saka mataura nyaya yekubata batana itetei saka chindiudzai mimi kuti munhu rume because watoriko akatoteerera umwe hatozvizivi chii chaunofanira kutanga kuita takupinda panyaya dzebonde kuti zvisaite seizvozvo ndofanira kuita sei inini semunhu rume kana ndichienda pane mumwe wangu kutopfeka fesi iri sex fesi inonakidza kwete ngouya muchindivhundusira kwete uya muchindivhundusira 1 2 kundibata-batawo chaiko iyi nguva iwo romantic kwete ngotaura kuti vakadzi voga ndovafara ngoti tobva uko tichimodhela netauro wosvika uchishama-shama ndichikutaridza mahipsi kana izvo zvandendinazvo hamene kuti zvinoita kuti mumwe ahwedere padhuze imi wacho chimboti ipa ndobuda ndichinotora kana mvura uko kukicheni uko ndowanawo makavata pambedha mpini wakanyatsokumumuruka zvakanaka kuti chimbo ichiti ndava pano mofunga zoti ndikakuonai makavata makadero ndongosvika kandichito ndototanga kutoita staira ndiripo padenga ipapo ndochikondrola ndirini handizvere kwete kuti unongowa murume unongohisa munohisa vediwe totokuhlai mumabhedroom aiwa ndosaka muripo tete kudzidza hakuperi ndofunga zuva rega rega tinenge tiine kudzidza kwatinenge tichiita sometimes kune vamwe varume vanotofunga kuti sezvamataura kuti kuita 30 minutes uchiita pabonde handisi kokugona bonde handitika saka tinogona kuita kana 5 minutes kana 2 minutes but zvinhu zvatofamba zvakanaka tose tauya ini ndauya imi mauya saka nhau iripo ndeyekusvika imi masvika here ndikangosvika unodohwa mwana womunhu kuti wasvika paipai mozoti kwai hepana wakandibva wandisira meseji akati vatete indongowa mukadzi wangu achiti
kugomera kugwadziwa nokuti chindiudza kuti munhu achingokuke apa kwakaoma kuti kwawo pesa kuti ende varume indai kujimu munoita dumbu rakadai kuita semunhu wakazvara dumbu zene nekukura kudai kunosvika kune spika uku iri dumbu iroro indoti zvendikuda kujima dumbu renyu iroro ndiracho motiitai kutsvangadzira kuti musvike nenyaya yedumbu renyu rakakura ivaiwo romantic munhu ngaamanya amuke achimanya mangwanani zviya zvinoita vamwe varume kuitawo tuma 6 pack kamuviriwo kari nani pata kuti munhu unodengezera dumbu kuita sewo nenhumbu kudai zvati hazvicharevi chiro. Alright. Saka kuti tete bonde redu rinyatse kunakidza inini neumwe wangu tabatana saka kunotota here kunopfawa here nekubatana kuya kunonyorova kuti nyakata chii chinoita kuti kunyorowe chinoita kuti kunyorove kubatwa uchibatwa uchidii pfungwa dziri pamwe chete kunotonyorova akuregi kunyorova. Kwete rape case yakaoma mukomani ningiri kuna vakadzi vari kuramira rape case mudzimba kungouya uchingorepewa moza kuti chero kutoziva kuti nhengo yababa yacho yakamira sei auizivi anongoya achibudisa muchikabudura chanovati akapfeka ichocho vhomo nde kwakaoma kuti kwawo chero musi waine yaina maronda haumbozivi kuti yave yaina maronda nokuti autoizivi zvachose kutoya akaibata kudai kasakabata mupini weinasin'eni wefoshora hamene kuti wechii aiwa ndinotenda tete nekuti dzidzisa ndinodaira kuti variko vamwe varume kunze uko vari kukunzwai vari kudzidzawo semadzidziro andiri kuita saka mataura nyaya yeusmart mukati munhu rume ngaageze right kubva kuharare kwacho maiwe ndatokangamwa mabva mandirangaridza mukomatiwani varume mune uchapa kunopowa unoziva kuti murume hamugoni kusesera zvakanaka kutosesera mapedza kuenda kutoileti chako munhu pane kuti utore tishu upukute ichibva nekumashure kuri chidai munhu unoya nekumberi kubva nekumashure achiuya nekumberi uchizadza ningirinziyo semanhasingeni uchida kuti unowacha ningi ndiwe munhu kudai wanike murume mukuru shuwa ndoti ndiri kuwacha mapamba emwana ndiri kubvisa mapamba emwana ndoti nendiwe murume mukuru ine mutsetse wenhasingeni wegonzva amuponakidzi mufungi saka tofana kudini tete ndo saka muripo ivai smart ende kamuchiningirina muchisesera shandisai muchibva kumberi muchidzoka kumashure kwete kubva kusure muchiuya kumberi zvezvichireva sei kamusinguchiona kuti zvinorema chishandisai mvura yenyuzvi mapedza kudero mobva mageza izvi nemvura kuti munakidze unoza kuti kana mabhora acho ndomanhanzva sei munhu achiningina achibva sasi achiuya kumusoro kana ndimiwo plus musi unowanawo chimari munhu wemurume toziva kuti munoti mari yekutospoila mhuri yenyu hamuiwani asi yemagirlfriends munogona kuiwana handisi kuti munoita zvamagirlfriends kana kuti ndiri kungotaura imbo nakidzai kuti umwe musimbotaura kuti sunday inoyi mai junior hatisi kubika pamba tiri kubuda nemhuri tombonogocha chemukagocha poku ye$2 kana matumbu chayo wakadzi wedu tete wane rimwe dambudziko rekuti unogona kuti iwe uri kubva mutauni handika uda kusurprise mukadzi wako watengawo chinhu chawatenga handika like yamuri kutaura yekubudawo kunze unenge uchida kumbobudawo out nemudzimai wako handitika dambudziko rine wakadzi redu nderekuti musi waunofunga kuda kumusurprise tete anobva atotanga kutoita question make kuti wakazvinzwa nani saka pane auri kutoitira pana akatokuratidza kutaura kuti pana aunoitira anomukuona yatotanga futi chi yatotanga hondomba kuti right pane wakaona wakaitira ukada kubuda naye au tutaura kuti pana wakatombobuda naye chete kana mukadzi chai unoziva kufadza murume wake mukadzi chaiye unoremekedza murume wake sekutaura kwamamboita haubvunzi murume kuti izvi makazviwanipi chero murume akauya chero imi mukauya mukataura kuti maimwana ngatimboita stara yakati we are very comfortable tinofara chaizvo mumwe manje tete anobva taura kuti zvamunoitirana kumahure kwenyu kwenini handizvikwanise ndo zvamunoitirana kumahure kana vane vazodero ivavo mochiuya kuinbox vatiti ndo basa ravo ndoti bodo mwana wazvanzi ini ndichaziva matauriro andichaita nayo savatiti because zvakanaka sevanhurume tinombozamawo kuda kuitira vamwe vedu but iwo vacho ndo vanenge vatori nehondo izvo kungopindawo mutauni inombotengawo kana kabhokisi kangu kane mukati tumachokoretindikuendisawo umwe wangu apa ndasanganawo natete saizvozvi handitika mandirayirawo kuti so kuti zvinhu pamonakidze unodai nekudai handiti otosvika pamba obva wati aona bebi ndo zviripo munhu fundwa makazviona kunani ndo zvamunoitira kamahure enyu izvozvi zvatotanga plus varume learn to apologize kana maresva dzidzai kukumbira ruregerero kwete kuti mimi ndakubatai zvinhu zvenyu zvamaita kana ndakubatai muchiita cheupombwe
pane kuti munditi sori mukadzi wangu makutoti ini ndinofanira kukumbira ruregerero kuti ndavonerei zvinhu zvenyu zvamuri kuita zvakashata. Ipapo varumeka dzidza kuti munhu kana waresha unokumbira munhu ruregerero because munhu unozoramba zvichingwa pai musoro make kuti baba vaya vakadzi tinoita chigumbo ende chinogona kugara kana 2 years chiri mumwoyo mozviziva. Ndizvozvo tete asi ipapapo pamwe pacho tete vanhukadzi vanonyanya kundonon'ona kutsvaga tumwe tunhu. Handisi kuti zvakanaka zvinoita vanhurume zvekuita magirlfriend but pamwe pacho munozonyanya kunon'ona kusvika kuda kuziva kuti izvozvi ndingobva kubasa kutsveta foni yangu atobata. Mukomati wani moza kuti chi vakadzi tine mameno chimwe chiinstinct chinongokubudza kuti chimbobata foni yababa ningi. Pane zvirimo asi handisi kukurudzira kuti vanhu batai foni yevarume nekuti ukatsvaka makudo mugomo unoita se unomawana. Iwewe kana uri mumba mako usina kunzi mai ningi budai kana kuti usina kuvigirwa munhu ukaona murume achiita chiuri achiviga it means zvakatonaka zvakadaro. Iwe chirega kudongonzana kamushiya nechikafu tichidya navana tichiguta musingandivigiri chigwere chepabonde. Aiwa tiri right. Charisingandi ndechekuzobakwa nezvigwere kutadza kuchengeta vana nenyaya yekudi yemagirlfriends chiure munoita tozviziva asi chiti respect yaiwo nokuti tisitokubikirai. Koshesa munhu anokubikira chikafu, koshesa munhu anowacha hembe yako, ko ndikakuisira poison ukafa. Aiwa ipapo apo ndipapo zveshuwa. Saka koshesa munhu anoita sei anobikira vana vako, munhu anokubikira mukoshese munhu iye. Chiure itai asi musabatwa. Inototadza kubatwa sei mimi muchichitsvaga mufoni kungotsveta foni uyu Susan ndiani uyu anodzi pana Susan una achide mufoni newe kubasa akatosangana kone isingazivera vanhu vari kubasa kwenyu zvakaoma. Aiwa inini hangu zvenenge ndiri kufunga tete ndaifunga zvangu kuti handizive ndaifunga hangu kuti semunhukadzi kana uchinge uri pamba usanyanye kuti kuderedza mhirizhonga usanyanye kutsvaga kuti mufoni mababa munani wari kutaura nani uyu ndiani ini ndoona sekunge ukadaro munogona kusaramba muchiita zvibhakera mupastereki. Alright mukomati wani ipapo ndikutenderana nemi asivo imi kamodavira foni moza kuti reaction yamunoita inototaura kuti pane something. Foni inoringa apa munokuruka kudai mugobeta foni mugonjeva mavaziso halo ko kungodavira zvakanaka zvamosingoita mazuva ese halo ndiani zvakanaka kutenga manjeva mabata chibhatani chacho kudzikisa volume madzikisa volume ini zviri pai zviri masonda tesa question mark asi mukangobata foni yenyu yaringa mukangobata foni yenyu mukadavira halo handina kana problem nazvo handina kana dambudziko nazvo asi nyaya yenyu kuti motanga mavhunduka manjeva musati madavira foni ndo inotipa maquestion mark iyoyo. Kamusati moita zvinhu zvenyu ibvai mafona muri koko kuti ava kuinda kumba musachafona takuita zvekumba handizvo here. Plus mune kamwe kadzungu kamunoita so kana mawana girlfriend vanhu vevarume mune kamwe kakuda kuoneregwa kamunoita totokaziva kakuda kuoneregwa ikako kuti baba vakuoneregwa kwavo vakanyenga asi mukangoita nomawere hatina kana problem. Mune kamwe kakuda kuoneregwa kamwe hameneko zvamunongoita so zvokuti ndongohwa kuti vakanyenga baba pane something ende vacho hamune manyenga evavavo isusu mune muchiti zvanyirira kumba pfeke madhiresi akareba handidi mukadzi unodai asi ukome muchinonyenga wakapfeka makabudura mozaira kuti ini ndikaipfeka kabudura iyoyo maijuniya pano kuonekwa nowatanga asi mamuzvivisi kuti makagara nebhiza mumba zvokuti rikapfeka kudai mogwa munoti paita zvamai apa asi mondochiva kuzhe nekuti munondirambidza asi mukambopotewa muchinda nesu out tichimbopfekawo zvimarikabudura zviya zvimabhikini munotonakigwa nemarriage uchitoona mukadzi wako achitofamba kuti ndewangu here exactly munozviona kamukomati wasangana nechilipstick watenga chilipstick mukadzi wangu paipo toenda out wopfeka lipstick isinotoziva pekupfekera zvinhu nepekusapfekera zvinhu handi munoona aiwa tinotenda tete ndodaira kuti patinoita hurukuro iyoyi patinombobata nyaya idzodzo pandori nevamwe vanotobudawo nechavo patori nevamwe vanotodzidza saka so nekuda kwekuti nhasi time dzedu nhasi hatina zvedu time yakati kurei tinodaira kuti zvihombe tichazozvibata pachikamu chinodini chinotewera. So tisati tabva panapa tete nemashoko nezvatadzidza zvamatotitaurira izvozvi pane here zviiri zvitatu zvamuda kuwedzera? Zvanoda kuwedzera izvi ndezvekuti pakusvitsa
inonzi chaja pamoto pamagetsi. Vana vevazvanzi dzangu vanakomana dei mazama nekuti kune umwe munhu akutotaura kuti ndiri kumaona macomments, ndiri kuona mameseji ari kusendwa nevana vevazvanzi dzangu, vamwe vachiita zvokufona hanzi hatisi kusvika. Ini tete ndane 23 years ndiri mumarriage, asi chinonzi sex chacho chinonaka chacho chii? Nenyaya yekuti umwe munhu anongouya rapedza sum. Saka tete paya tibatsirei chii chinonaka pasex paya kuti zvinyatse kunzi zveshuwa munhu anakirwa zvinenge zvafamba sei? Chinonaka mwana wazvanzi yangu ndokuvuyazve, kuvuya kusvika ikoko ndo chinonzi sex izvi. Kana ukaita sex ukasasvika zvati handiti ukadya sadza unoda kuguta, ukasaguta pane paunotowa kuti padi pasarira, unoda kuzotsvaka chimwe chikafu kuti udi ugute. Ehe. Alright. Saka ava vari kutaura kuti ndane 20 something years handizivi kunonzi kusvika kwacho. Saka so kutaura kuti dambudziko rababa ava riri papi apa? Dambudziko rababa ava vari selfish. Havaneni umwe munhu, vanongozvifunga ivo kuti indatouya zvadi zvaita. Kwai anobva andibvunzwa, kwai nemukadzi wacho ndobva ndataura kuti baba mwana ina handina zvandaiwa, kwai voti iwe wava nevana vangani panopamba? Handova nevana 5. Kuti ndasvika kana kuti handina kusvika kutadzisi kuita nhumbu. Ndinongoita nhumbu chero ndisina kusvika, handi munoona. Zvokuti vana 5 vana 3 hazvina zvazvinoshanda. Ndokona kutozadza musha asi ndisingasviki. Saka communication iri kudiwa mumarriage. Kubvunza umwe wako, mai mwana zvakamira sei zvadi, ende musavhundusira vakadzi, musauya makapfeka fesi dzeshumba. Alright. Aiwa ndapabata tete. Ndofunga neiwo wari kumba wacho wakoma newaning'ina wari kuzvinzwa kuti no wana mainina wana namai guru wanofanira kusiwa wadini wasvika. Saka tete mubvunzo wangu wekugumisira ndiwe kuti munhu wemurume zviri normal unokwanisa kuita bonde kangani kana kuti anonzi marounds aya mangani munhu wemurume? Kwedu kumasvingo esi kwatobva indoda 3 mungomati 1 tichivata paya mondimukira kumamba kwaedza zvitoro 1 right, ndobva ndakupa chibreakfast chokumuka muchinda kubasa makadi makakwana. Ana kunyatsa kunzwa zvakanaka. Mukomati 1 ndati kwedu marairi gwata akaitwa madira atozvita kwedu kumasvingo right, muchiwi manheru tichivata mondimukira mamba kwaedza kuma 12 right. Saka tikuti 1 here tichirara right. Toti 2 mamba kwaedza chibreakfast baba havamuki kuinda kubasa, havasina kupuwa breakfast. Ndopa kuzoti vasvika muofisi imomo vaona vanhu vanenge munhu ngaende akaguta. Chero akaona zvaona unongochivake asi akaguta. Uye ini wacho ndozokwerawo ndiri pamba kana ndisingaendi kubasa ndiri housewife, kana ndichienda kubasa ndokwerawo ndakadi. Chero ndikaona magentleman ane mhasuro ndoziva kuti ndakaguta handina kana problem. Because chinopa munhu kuba izhara. Unoba kana une zhara asi kana wakaguta unochitodzova tsvisvi. Alright, tete aiwa ndinotenda zvikuru nedzidziso yenyu yakanaka kudaro. So ndoda kuti ndimupfurire mberi wanda kukubata iwana kubata ipapi. Panoda kundibata next pane vanhu vari kunetsa nyaya dzenzeve. Ini mukadzi wangu ana nzeve, tava ne 42 years, tava nevana 3. Next week ndichange ndichibata nyaya dzenzeve. Okay. Ende vasina nzeve dzacho vachidzida. Vatete vanoita zvose. Ndinokubatsirai kuti nzeve dzacho dzibude. Nekuti kune vari kunetsa pana nzeve gongo wari chichi nzeve. Saka nyaya dzenzeve ndo dzandichange ndichikurukura nezvadzo next week. Vanoda kundibata vanondibata pa 0784 421 775 kana kuti 0718 697 258. Vatete vakasununguka munokurukura neni, handine kuti mwana wazvanzikomana kana mwana wazvanzisikana. Ndinongobetsera indati handina divi sedivire redoto. Ndizvozvo. Aiwa ndinotenda vatete nekuuya kuti munge muchidzidzisawo
pachirongwa icho chichi zviri mudzimba naTete Queen Florida. Right, muri Zimbabwe, thank you so much. Tinokutendai zvikuru nekudengezera chirongwa chedu zviri mudzimba naTete Queen Florida. Ndo zvitenge takakubatirai nhasi. Ndinodaira kuti ipapa tine vairi vatatu vadzidza. Ndofunga manzwa kuti next week panenge pakabatwawo dzimwe nyaya kuti musarasikirwe nenyaya dzedu. Munokwanisa imimi zvakare kuenda pa Facebook page yedu kana pa YouTube channel yedu inoti Teach Catch MTV. Mova masubscribe ipapo, mova mabaya kabutton kaya kuitira kuti patino kanda nyaya musarasikirwe nenyaya idzodzo, kana kuenda pa Facebook page zviri mudzimba naTete Queen Florida. Mova mando follower ipapo, ndo zvakare dzinenge dziri kubuda nyaya idzodzi munonzwa zvakawanda. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Thank you very much. Tete muchioneka henyu. Aiwa, tinokuoneka vana. Kwai nevamwe musachazviti tete vemutare, tete venyika. Tete venyika vakumbooneka. Aiwa, tinotenda. Vakumbooneka zvavo. Aiwa, thank you very much Tete, maita basa. Tinotenda mukoma T1. Chokwadi. Rambe muchititsigira. Tinotenda. Yes.